Iwe ndizvako munhu akarasira mari iwe $50 shamwari nemazai aya haisari totoenda nayo una anoda mbukeri aina haisari iwe ndizvemadzibaba mhaniwe tongoita muchinjibwa mutatu chako hani ndabika hangu satsiva vachirodya neizvezvi ndovapei vana kana usavi hapana baba vacho vakangoenda ndovapei zvakangoonazvo nemi vana mukanditese mukundishungurudzirei baba venyu vakangoenda ndokutambura nemi pana simukunditi state mother isai mabhegi enyu komuchinje mudya andingovapa hangu muti wejonga ndingogadzira ndingapirajisesawo handina zvekuzviita baba vangu vakangoenda ndindoita seiwo namo zvinhu zvacho zvakungopera zvese mumba handina wekuudza apa vana vacho vanenge vachindituka vachinditi state mother zvinazvo zvacho hausi muti wejonga ndatumusevesi muti wejongwe hapana usavi panangu muti wejira zvozvizvo zvii tikudzoka vana chii chavafunga chii chaizvo kuti pange vafunga kokumbira gerezverendoonzvamba uri right ipapo mufana wangu iranga ratotikwa zvatofamba ichirasa muti wejongo yatitopika mazera amuchiona kuti magona vana mwaranzwa kuchema kwenyu hati muri state mother hazvinazvo mhosva chero kanti state mother vanangu ndokokubatai sevana vangu ndiraku zvinokufairwa zvayangu anhamu yacho yange yanyanya nditashadyiwa apa kwakuri kungoshinga kuti vana vabate huro asina zvekuzviita sezvazvisingaiti vagona zvino ndakuzviguma zvoti pamupei kafunga dzako dzamari ndikazvichitangirawo mwari avatirasi mabika maita basa rabuta alright vanangu chero musingagoni kuchinja matauro endirangu makuchi state mother
magone vanangu tachamaziva mazai kana tanzwa nekungudya zvisinganzwisike. Ndaguta shu ndotoona mvura zvafamba zvanhasi. Mazai matimawanepiko nevanangu? Mazai tamanhonga kurodhi. Manhonga? Kumanhonga kurodhi? Tamanhonga kurodhi. Kana muchidande tinokuratidzai patamanhonga. Anga akawanda. Kurodhi cheko? Handimontanza ndetoona kuti mamanhonga papi. Ini tatola. Inandieni. Madikumunza musati. Tisati tabika. Hande mani no problem. Hande. Apo patunongoti apo pasingaoneki. Nei mtora mazai pamharadzano nei promi. Ndio mazai amatidyisa. Tuyai baba manatine zichemo. Tuyai baba manatine zichemo. Tuyai baba manatine kutenda.